maita yenyu adikani chiri kuchingamizai muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chatatamirira nguva yese. Muchirongwa tinotarisa zvinoitika mukati meupenyu hwedu, zvichibata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana. Gashirai dzidziso adikani kuti tirarame. Gore rino tiri kufamba nedingindira rakaomarara ratinoda kuti iwe sedunga munhu utore. Kana tiri pamugwagwa tiri kuti chikuru kufunga kwete kufema. Iwewe sedunga munhu wasarudza zvipi zvekuti wakuita kuti pamugwagwa pashaike tsaona? Vane mabhazi, vane dzimota, kunyange vanofamba neshoka. Sarudzo yenyu yegore rino ndeipi? Asati tapinda muchirongwa chanhasi, regai timbotondera. Tinoziva kuti mazuva akaperawo pane vamwe vakashaika mutsaona yakaitika kukwekwe yemota diki nebhazi. Ngatimbovarangarirai. Mazvita zvenyu, mweya yavo izorore murugare rwaMwari. Regai nitore mukana unoye zvinokupa vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Asi vasati vazvisuma, ndiri kuona kubatsirana, kukombwa kwechuru chiri pano. Ndiri kuona mapurisa, ndiri kuona veVID, ndiri kuona vemasangano, ndiri kuona vanoita zvekumakombi, ndiri kuona imimi mese, vese churu chakombwa. Ngatibudei nenyaya. Ndouya kwamuri kuti muzvisume kwatiri. Ndotanga naMai. Ine ndiri pano ndiri Bishop Chibwape, ndakamirira sangano reACCZ uye zvakare ndiri muimbi wedzimbo dzaakapela vabati vevhangeri. Mazvita. Tinokutendai nonge muri pano Bishop. Mazvitai Dr. Mai, tatenda chinoda ndo zita rangu. Ndinoona nezvekubatwa, kukumuchwa nekuchikwa kwemashoko kusangano reTraffic Safety Council of Zimbabwe. Ini ndinoitwa Simpson Nyere yemuka. Ndinoita zvekugadzirisana, zvekuyananisa pakati pevashandi nevashandirwi mukati mekurarama mukati meindustry yedu yeZimbabwe. Asi zvikuru ndiri mumwe uye anotarisisawo zvinoitika mumugwagwa voluntarily zvangu ndichiedza kuona kuti chii chingaite kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Ndabatwa nekuti vanozvipira. Mabasa ekuzvipira mazuva ano mashoma nokuti hatichagashira. Asi kana mumwe munhu achizvipira kuti upenyu hwangu ndoda kubetseredza kuti tirarame, ndinoda kuti tizviomberere maoko. Mazvita yenyu. Ndiri kuziva kuti imomo nhasi ndiri kuona kuti vemakereke vari muno tina Bishop kuno kuchikuva. Tinoziva kuti kune nguva makereke paanofamba, asi hapana chinosuwisa, chinobvisa vanhu pamuchinjiko, chinobvisa vanhu pakudaira kwavo kunzwa kuti vanhu vakanga vachienda kumusangano wechechi kwakafa 40, vanhu vanga vachibva kunonamata kwakabva 20. Chikomana chiya chinofamba nepakati chinonzi Satani chinotanga chafunga kuti saka vainamatei nai, vainamatei. Asi tiri kuziva kuti mugwagwa. Saka ndiri kuuya kwamuri Bishop, imimi vemakereke zvamaronga ndezvipiko kuti kana moenda kumisangano moshumira modini pamugwagwa mapaita sei? Isi takaita rombo rakanaka rekuti takavaka ukama netraffic safety yekuti takawana mukana wekuti vemakereke vaunganidzwe, vadzidziswe mafambiro angaitwe pamugwagwa nezvingada kuitwa nevanhu kana vachinge vaakufamba. Uyezve takaona kuti dzimwe nguva semakereke tine nguva yatinozvitorera pasi, totora rori yedu kuti ndo ichazara vanhu vedu vakuenda kumusangano. Achinoda vanogara vachitaura kuti chikuru kufunga, chikuru hakuzi kufema. Saka naizvozvo hatina nguva yekufunga kuti dai tatarisa kuti mota yatiri kuda kutora yatoda kufambisa iyi, matayi acho akanaka here, mabhireki acho akamira sei, uyezve vanhu vapinda mumota imomo vakawanda zvakadii. Isusu tinongoti chikuru kufema, taakutozadza, taakutsvinyikidzana, taakungopinda mumota yedu, taakuyenda. Tinenge takatarisana nemusangano watinoti isusu wePassover, wekuti vari kuenda kundodya Passover. Saka vasvika kundodya Passover, inodyiwa usiku. Vapedza kudya usiku ihwohwo, vatochipata-pata kurongedza mabhegi kuti takuda kutodzokera kumba. Havana kutarisa kuti mutyairi wacho pamwe ndiye anga ari Bishop ari kudyisa vanhu Pasika. Akaneta, ivo havatarisi izvozvo. Taakutopinda mumota, mutyairi akufamba akakotsira, zvokonzeresa tsaona. Mashoko makukuta ari kutaurwa naBishop nai.
anzi zvinoda kufunga. Chikuva ichochi chatiri kukurukura tapiwa neve Traffic Safety Council of Zimbabwe kuti tigone kukurukura kuti vanhu vedu vakawanda vararame pamugwagwa. Tinovatenda zvikuru. Ndiri kuya kuna baba Chinoda. Kakufunga aka kari kunge kanorasika pamugwagwa. Sei kari kunorasika? Nekuti mumwe munhu munotomuti hei, kana kutomubata ruoko rumotikari kuti koima musikuonenzi mufunge nandatovarayirwa. Zviri kufamba sei? Tinotenda Dr. Mai, vateereri vese nevadare vari muno. Mbwanana hadzisvinurirani musi umwe chete wadzinozvagwa. Saka chikuru kutosvinudzana. Tadaidzana ve-NTDA vanosenza kumbari nemamwe marengi, mapurisa, VID, vemachechi, vane mabasa akasiyana-siyana vanoti dai zvaibvira taitawo system mutransport yakati vari muno, vema-speed limiters vari muno. Ibvunzo rudziko nhai Dr. Mai hatinongofoira gore negore. Kana ukanyora O-level subject iroro wonyora 4 times 4 years uchingofoira, tinofanira kugara pasi. Chiko chatisina kumboita chatinofanira kuita tiri serious takarevesa. Kumwe tinofanira kukona na politics kana kumabasa ngatikonani. Apa pamugwagwa tinofanira kutodanana apa. Muchida musingadi muchida tinofanira kutodanana. Mugwagwa uya hauzi we-Traffic Safety Council, ndiyo makamaona tadaidzawo vamwe vambovuya. Mugwagwa hauzi we-ZRP, mugwagwa hauzi we-VID, mugwagwa ndiwo munhu wese. Onai kamwedzi miviri yauya iyi takatoshayikirwa. Tine national disaster muna January. Pasha mupaya bhazi riya rainzi General Bande raida kuovateka pasingafaniri kuovateka, ndobva rauraya vanhu kuma16. Ndakasvika muchipatara Mai Chisamba ndikaona tina honorable minister vedu vaMatiza na minister of state ikoko, ndikaona mai vari mune imwe ward vachitandadza nokugwadziwa. Ndokuona chimwana chine 4-5 months chichitandadza zvoku. Kuti muone kuti tiri kutaura zvokuti munhu wese anofanira kutongoya tibatira pamwe chete. Saka iye zvinozvo haisi nauye kunongedzana zvigunwe muno matiri. Iwewe wafungei semunhu wechechi? VID mafungei? NTDA mafungei? Kare taisimboya pazvirongwa panapa, mapurisa dai traffic safety zvakati, council yese zvakati. Aiwa, masimba ehove ari mumvura, masimba emapassengers paya panga pari patrackers in paya pakweko pakafa vanhu vese vaya muHonda Fit. Vanyoramba kakupinda muHonda Fit yacho. Chiri kunetsa chii? Saka tati uyai titaurirane madikani, tipeika zvamuri kuona zvinoita kuti tisapinde futi pakuchema. Ibvunzo rudzii yatisingakwanisi kupasa. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Vari kutaura kuti sarudzo yako inokurakidza mafungiro ako. Vamwe vane chikonzero chekuti iko kamushika-shika ndo kanga karipo chete. Ko muri kunyanyomhanyirepiko? Jerusalema idzva muchazoenda kana madanwa namusika vanhu. Ko muri kumhanyirei? Ngatisangane muchikamu chinotevera.